unobva kuna Mateo 25 kubva pa1 kusvika pa10. Musoro wenyaya unoti mufananidzo wavasikana vane 10. Zvino ushe hwokudenga hungafananidzwa navasikana vane 10. Vakatora mwenje yavo vakabuda kundochingamidza chikomba. Vashanu vavo vakanga vari mapenzi, vashanu vavo vakanga vakachenjera. Nokuti mapenzi akatora mwenje yavo akasatora mafuta, asi vakachenjera vakatora mafuta mudziyo yavo nemwenje yavo. Zvino chikomba chakati chichinonoka, vakakotsira vose vakavata. Pakati pausiku vakanzwa mheremhere, chikomba chouya, budai mumuchingamidzei. Zvino vasikana vose vakamuka vakagadzira mwenje yavo. Mapenzi akati kuna vakachenjera, tipeiwo mafuta enyu, nokuti mwenje yedu yadzima. Asi vakachenjera vakapindura vakati, kwete, zvimwe haangakwaniri isu nemi tose. Endai henyu kunovanotengesa muzvitengere. Vakati vachienda kunotenga, chikomba ndokusvika. Zvino vakanga vakagadzirira vakapinda nacho pamutambo wokuwana, mukova ukapfigwa. Amen. What you do will attract something. How you prepare yourself, how you handle yourself, how you run your own life will attract what we are seeing today. If I am to look at you today, what I am seeing is the result of how you run your affairs in life, how you manage your life. What I am seeing today on yourself, you are the product of your mindset, how you run things. Zvamuri nasi kana taka kutarisai, tinoona uri mucherechedzo wemabatiro amunozviita paupenyu hwenyu. Zvamurizvo nhasi kana takakucherechedzai, tinoona mashandisiro amunoita nguva yenyu paupenyu. Haleluya. Mashandisiro aunoita nguva nemabatiro aunozviita, mabatiro aunozviita ndo zvauri nhasi. Hazvina mumwe munhu akauya kuzodzvara. Every minute and every moment you are here on earth, you are planting another product yamangwana. Kana ukaswera wakarara, ungachonulele, ndo zvichazongobuda kuswera mangwana. iko kusaphuma phambi kwakusasa. Kana ukaswera uchinyeya vanhu, ungachonunyeya abantu, vachazokutarisa 10 years from now, vachazongoona. abazawukhangela 10 years ukusuka lapha bazaphonga ubona. Haleluya. Kana ukaswera uchitiza chikoro, ungachona ubaleka isikolo, vana vari panapa, linabantwana elilapha, vabereki venyu vari mubishi kuti vabhadhare mari dzechikoro, phambili liyakhona ngale, muchitiza yenyu chikoro, libaleka isikolo, muchiita zvemadrugs, vabereki vachibhadhara mari dzechikoro. 10 years from now, 10 years ukusuka namhlanje, ma-results ezvamuri kuita achazobuda. ama-results alokhu elikwenza yazi aphume egcekeni. Haleluya. Ma-results ezvauri kuita achazodii? Ama-results alokhu okwenza ukuze aphume egcekeni. Achazobuda. So I come here today with a word from the book of Matthew chapter 25 verses 1 to 10, so that we can be renewed in our mind, we can reformat ourselves, so that tiburise a better product, ukuthi siphumise ubuhle bethu, tiburise munhu akakunda. siphumise umuntu onqobileyo. Forget about today, forget about yesterday. Taakuda kugadzira munhu anokunda mangwana. Sesifuna ukulungisa umuntu ozanqoba kusasa.
kanganwai nezvemunhu ari pamuri nhasi, khohlwa ngomuntu okuwo namhlanje nekuti munhu iyeye munogona makamugadzira musingazivi, ngoba uyakwanisa ukuthi walungisa ungakwazi, nekuti zviri kuitika pamuri munogona makazvigadzira ngoba mukurivara. okwenzakala kuwe ungaba wakulungisa ungakwazi. Taakuda kuti tigadzire munhu anokunda, Sesifuna ukuthi silungise umuntu onqobayo, taakuda kuti tigadzire munhu anocerebrata, sesifuna ukuthi silungise umuntu taakuda kuti ozacelebrata, tigadzire a winner. silungise umuntu onqobayo. Haleluya. Wanzwa zvandiri kutaura? Uzwile yini engikukhulumayo? Tinoda kutaura nyaya yekuattracta. Sifuna ukukhuluma indaba yoku-attractor. It's either you can attract wealth, it's either you can attract poverty, it's either you can attract marriage, it's either you can attract remarrying, remarry. All those things can be attracted. Wapanzwisisa ka? Unogona kuattracta kuenda kunogara mujeri. Uyakwanisa uku-attractor ukuyahlala entolongweni. Unogona kuattracta kudya sadza risina mafuta. Uyakwanisa uku-attractor ukudla isitshwala esingenamafuta. Zvipositiona kuattracta zvinhu zvakanaka. Ukuzipositiona wa-attract izinto ezinhle. Pane vamwe vasikana pano pavasikana vane 10. Bakhona ukuthi wakazvipositiona wachiattracta vazipositiona va-attractor chinhu chakanaka. izinto ezinhle. Vamwe vacho vakazvipositiona Abanye kupesana bakhona nechinhu chakanaka. vazipositiona ukwenza izinto ezinhle. We are here on earth kufanana navasikana vane 10. Sifanana lamantombazana Muri kuattracta chi? What are you positioning yourself for? emhlabeni. Muri kuzvipositiona for chi? Lizipositiona Chi kukuphi? chamuri kuda kuti chizouya pamuri mangwana? Kukhona kuyini elizafuna ukuthi kube khona kusasa kini. You have to work out for everything that you want to happen in your life. Zvino hazvingouya ba, Izinto aziphonga ubuya nje, zvinotoattractwa ziya-attractwa kuti zviuye. ukuthi zibe khona. Zvino hazvingoerekana zvasvika. Izinto aziphonga ukuba sezikhona. Zvakafanana nomunhu unoenda urara achidhakwa, Ukhona umuntu ongaphonga uhambe siyadawa, ubva anodhiraivha motokari sehambe siyathatha imota, akadhakwa zvokuti kana zita rake haasi kuruziva, edake oti noma ibizo lakhe kalazi. ari kuattracta chiuno, Uyabe Death. attractor ndo ari imfa, kuattracta death. u-attract ukufa. Munhu unoenda zvake unowata kubhawa achinwa Umuntu zvinodhaka, atsira ophonga uhambe zvinodhaka, siyanathe ibhawa elala ebhawe ubva anopinda mumotokari. sesiyathatha imota. Iye anga achitombokanganwa kuti chitupa chake chiri papi, Yena nxa ade ekhohlwa ukuthi isithupha sakhe singaphi, zvichida atobuda mubhawa asiya imwe bhutsu, kumbe waphuma ebhawa kukanganwa kuti ndauya neimwe bhutsu. ekhohlwa ukuthi kale Ndiye anobuda kuda kuenda kunogarira motokari. nguye nalo zaphume siyahlala Imo emoteni. mumugwagwa mune masainzi akawandisa. Khonapha emgwaqweni kuyabe kulabantu abaningi. Kana iwe wambokanganwa bhutsu yako ko Nxa zvimasainzi wena zvese uke wakhohlwa zvemurodhi. isicathulo, Chimwe chisaini chinotimira pane njanji. amanye amasayini athi kule njanji. Kana wambokanganwa bhutsu ungachione Nxa here uke chikwangwari wakhohlwa ichocho. isicathulo ungakwanisa yini ukubala leyo sayini? In this life you can attract death. In this life you can attract wealth. In this life you can attract marriage. Paupenyu huno munokwanisa Empilweni kuattracta mari. Uyakwanisa uku-attract Paupenyu imali. huno munokwanisa kuattracta urombo. Empilweni uyakwanisa uku-attract ubuyanga. Pahuno hwedu hwatinoita tichirarama zuva nezuva, Ubuntu bethu esibuyenzayo siphila tinokwanisa ilanga kuattracta ngalinye. ufumi, Siyakwanisa uku-attract tinokwanisa inotho. kuattracta mazita. Siyakwanisa uku-attract amabizo. Mazita anogona zvekubuda mukurarama kwatinoita zuva nezuva. Amabizo azaphuma ekuphileni kwethu Panogona ngelanga kubuda ngelanga. zita rekuti rombe, Ayakwanisa ukuphuma panogona kubuda amabizo zita ukuthi khona rekuti ngumyanga, sibenzi, ukuthi wona panogona ngilema. kubuda zita rekuti zitsotsi, Kuyaphuma ibizo panogona lokuthi kubuda sela. zita rekuti mufundisi, Kuyakwanisa ukuphuma ibizo panogona lokuthi kubuda mfundisi. zita rekuti mupfumi, Kuyakwanisa ukuphuma ibizo panogona lokuthi kubuda zita inotho. rekuti minista, Kuyakwanisa ukuphuma panogona ibizo kubuda lokuthi zita rekuti minister. injiniya, Kuyakwanisa ukuphuma ibizo panogona lokuthi kubuda zita engineer. rekuti pairoti. Kuyakwanisa ukuphuma ibizo Zvichienderana nohunhu hwatinoita panguva yedu kuhambelana yokurarama. nomuntu esibuyenzayo ngesikhathi soneso. Saka ndinoda kuti musashayiwe hanya Ngifuna ukuthi lingakhangeli pamusoro isihlobo pezvamunoita muchirarama.
phezu kwalokho elikwenzayo nekuti pane liphila zvazviri kutoattracta. ngoba kukhona okuattractwayo Iwe ungangogara wakarivara zvako, uyakwanisa ukuhlala but ulibele zvauri kutoita izvozvo kodwa uchirarama khonokho okuyenzayo zvine khonokho zvazviri kutoattracta. kukhona okuza kunikwa ibizo Saka dzimwe dzenguva uchazvigokera moto muziso, kwesinye isikhathi kana uyakwanisa kuti ukungaboni dzimwe dzenguva uchazvigokera kufara. okunye uyakwanisa ukuzozilethela Ndauya ukuthaba kuti tionesane maringe neunhu hwedu pakurarama, ukuthi sibonisane mayelana lempilo yethu tichiziva nobuntu kuti bethu. hakusi kungoswera kwatiri kuita sikwazi ukuthi ayisiphonga utshona kule izvozvizvi besikwenzayo. patiri panapa. khona lapha esikhona khathesi Pane chimwe chinhu chatiri kutoattracta. kukhona esikuattractayo Nenguva yedu zhinji ikaramba tichigara muna Mwari, lesikhathi esiningi singahlala sikumlimo pakupera kwemazuva kana kwenguva ekupheleni kwamalanga kumbe okwesikhathi chichaumbwa kusvika chooneka icho chatiri kuattracta. uzayo yakhwa kukhanye kade sikuattracta Musashayiwa hanya, lingasheli ukukholwa nekuti ipapapa pana Matthew patanga tiri kuverenga pano ngoba khonapha kuMatthew kade sibala khona pakazonzi vamwe vasikana vakanzi fools. kuthiwa amanye amantombazana Wamwe kwathiwa wakanzi izula kwathiwa izula Harisi soko rakareruka kurekodwa mubhaibheri, but rakarekodwa kuti fools. elabhala ukuthi ziwula Hallelujah. Vamwe ndokubva wanzi wise. abanye kwathiwa abahlakaniphile What are you attracting now is my question to you. Makaona mwana wechikoro labona umntwana wesikolo anoda kupasa exam asi haadi kuverenga. uyabe efuna ukupasa i-exam Mwana wechikoro akadaro anozopiwa zita rekuti dofo. Kuti exam anoda kuipasa asi kuverenga haadi. uyabe efuna ukupasa i-exam kodwa Tine ukubala vanhu vanoda uyabe zvinhu engafuni. zvakanaka paupenyu asi havadi kuzviprepare. silakho okuhle empilweni kodwa asilungiseleli Iwewe pache zvako you must work. wena Kuzvishanda. umele ukusebenze Mazvinzwa ka? Uchibva pano uende unozvishanda. usuka lapho uhambe uyesebenza Haisi nawe yekuti hauite mari but hausati wazvishanda. ayisikho ukuthi awuyenza imali kodwa Vamwe vasikana ava ungayisebenzeli vashanu ava havana kuzvishanda. amankazana amahlanu lawa kazange Enda asebenze. unonyatsoita work yourself. hamba Kunyatsa uyezilungiselela. kuzvipindurudza kunyatso wena ukuzitshela pana ukuzikhangela ukuthi lapha mina semfuna ukwenza marara mazhinji ari pauri uchikandira kuside bakhona abantu abaningi abaye bekhangela eceleni kuzviprepare. Haleluya. Chakanaka achizongouya okuhle akuphonga ubuya nje ndiri kuona kuti zvakanaka muri kuzvida. siyabona ukuthi okuhle liyakufuna Ndiri kuona kuti zvakanaka muri kuzvishuwira. ngiyabona ukuthi okuhle Ndauya liyakuthakazelela kuzokuudzai kuti vamwe vasikana vakapedza maefforts kodwa siyabona ukuthi amantombazana afake i-effort vakazosvikowana description yekuti vakapusa. basethiwa khona bayiziwula Tinogona kurarama pamwe chete vamwe vachibudirira, siyakwanisa ukubona abanye nekuti bephumelela vamwe vanotora that bold step. Kuita self work out hakuna kuchipa, handitika? ukuzisebenza ayisiyo nto echiphileyo Kuzvishanda pauri papapa hachisi chinhu chakachipa. ukuzisebenza ayisiyo nto echiphileyo Vamwe vedu vanozviregerera, abanye bayaziyekelela vongoita zvese zvese. sephonga ufuna konke konke Ndo zvinozoita kuti tikundikane kazhinji yikho kwenza muupenyu. ukuthi sigcine sehluleke empilweni Tinoshayiwa hanya nezvinhu zvatisingafanirwi kushayiwa hanya nazvo. siyashela umsebenzi ngezinto ezingamelanga sishele Tigofunga umsebenzi kuti ngakho. zvinhu zvinozviita zvega muupenyu. cabanga ukuthi kuzazenza kodwa